chii chinonetsa nyaya dzaumhundudzo zviri kumbofamba sei kuti inini ndiri kugara makore esai ndiri kudzwa kuti mwana uyu anonga wamufamily hasi wangu ndokuta kutondidzwa kuti ini handizvari chicha zvambofamba sei chimbondiudza kuti mwana uyu ndewani chichimboitika mama natete vanopinda papi chichimboitika nyaya dzaumhundudzo chii chiri kumbonyetsa kuitika chinozikanwa namama ndinotiti chandisingazivi nini pamwana uyu kuti mwana anonzi hasi wangu inini nedna test ndonzi inini handizvari nadoctor but percent yemwana ndonzi ndine ukama naye iri kuita 50 something percent chii chiri kunyatsa kuitika zvakafamba sei taura ndo zvandinoda kunzwa izvo ndichangotanga kusvika panapa mama natete vakandikadzira pasi pavandoudza kuti imi mamuzvari inini makaita accident kumashure ameno makaita accident kumashure saka doctor zvemakore ayaya doctor akabva avaudza kuti imi mamuite sei hamuchazvari vavadecida kusakuudzai saka vakandindirare nemutino family betrayal saka wakatora nemutino ndo muridzi wemwana ndemuridzi wemwana makore siri kugara uchininyarara ini uchindiudza kuti mwana ndewangu nyetso zoti mwana ndomutwino kunyetso zoti hasi wangu family betrayal ndo inonzi family betrayal makandiitira mese imi alright pandakaita accident ndiri pabhedhi ndakanyarara doctor akabva aziva kuti ini handichaite mwana kwakudza vabereki vangu hana kukwanisa kundiudza inini obva wanyarara nazvo kwauzoudza iwewe iwe wakupiwa mutwino wangu kuti urare naye makaita inonzi family betrayal mese iwe kwacho uchindiudza everyday kuti unondida uchitadza kungotaura chinhu chidiki kuti unonzi pawakamboita accident ndisati ndakuroorana newe wakanzi hauchazvari ndakazoitiswa mwana nemutwino wako kuchengetedza marriage otherwise ndaide ndakaenda kare ndakunyatsaona kuti iyi ndo inonzi family betrayal nokuti iwe haudi kuenda wakabva watendera dhiri watadza kana kundiudza inini kuti iwe unonzi pawakaita accident makore ekumashure kukanzi hauchazvari nadoctor zviri kuzikanwa vabereki vako wakaona mapepa ako chichii muchipatara saka vakazoenda kunoti ndosaka mutwino wangu agara kumhiri kwemakungwa makore akadai ari kutya kuti ndakarara nemukadzi womumwe wangu ndikamuitisa mwana ndikazviziva ora chimbonyatsaundiudza kuti saka togarisana newe sei newe ndoziva kuti pawakabata nhumbu mutwino wangu akaita nestaira ripi newe ora chindiudza makaita staira ripi apa zvese zvandisina ndogara sei newe zviri uya mupfungwa memunhurume orit makambonyatsa orit makaita maminitsi mangani ndinoda kushanda kana target ndinyatsoziva mutwino wangu akaita sei kuti uite mwana because ini kana uchinzi handiite mwana mutwino wangu obva pinda newe uchiita mwana newe zvakambofamba sei makaita staira ripi nguwai makaita masikati ere kana manheru makaita mushawa ere mwana chete kuti mune mwana ati mwana wemumhureri zvinonetsa kugamuchira zvinhu zvautaura zvinonetsa kugamuchira orit tikumirira namama ndo inonzi family betrayal tikumirira mama natete vese vanondiona ndo inonzi family betrayal zvaiya zvinani kugara ndisina mwana tikumirira mama natete vachiuya panapa tikumirira mama natete vachiuya panapa